Bhaibheri Shoko raMwari muchiShona muchiriverengerwa neni Doctor Wilbert Mutoko. Mapisarema ekutanga Psalm 1. Kufara kwavanoda Mwari nokusafara kwavasingadi Mwari. Akakomborerwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, asingamiri panzira yavatadzi, asingagari panogara vadadi. Asi anofarira murayiro waJehovha, anofungisisa murayiro wake masikati nousiku. Achafanana nomunhu wakasimwa pahowa dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, mashizha awo haasvavi. Chinhu chipi nechipi chaanoita chichaendeka. Vakaipa havana kudaro, asi vakafanana nehundi inopepereswa nemhepo. Naizvozvo vakaipa havangamiri pakutongeswa, navatadzi paungano yavakarurama. Nokuti Jehovha anoziva nzira yavakarurama, asi nzira yavakaipa ichaparadzwa. Uku ndiko kupera kwechitsauko chekutanga chaMapisarema. Mazviita nekuteerera, Mwari akukomborerei.